Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Nyaya iri pakati pevari vaviri ava, Itai Kachidza auya nababa vake vanonzi Charles Kachidza. Eh, Charles Madoro, wauya nababa vako here Charles? Hongu. Right. Tinofanira kuzwa kuti baba takadari. Baba vacho vanonzi Peter Madoro. Eh, Itai nababa vake ndovakauya nenyaya yekudaro vachiti eh, future uya nemwana wako Charles nenyaya yekumutamisa pamusha achisiya mukadzi mudzimai wake Itai ari kuda ari kuda kuziva kuti zvakamira sei saka uya kudare kwamambo chakaitika pa ndechekuti ndichibvunza nyaya iyi Itai ari kuti ndakadhambwa nemurume mukati memusha watezvara eh, tezvara ndobva facilitate kuti mwana wabude mumusha andisiya ndiri mukati mevabereki vake ndiwo nyaya iripo makurekuti vari kuno kwakachidza vanogara kwajokoto eh, vese vanoita sekuti mhuri dzokwajokoto vakasiyana mavhireji chete saka vanhu vanogara kwasha wakuti uya kuti utitaure kuti zvakamira sei mwana wawakasiya musha matezvara vako mababa vako iwe uri kupi wautitaure kuti zvakamira sei saka ndo nyaya yacho changamire nemakorokota mukadzi wake ndiye ari kuuya eh. auyo atezvara vakamwana wavo sidira kumukadzi iye ngagare pachena no problem vagare pachena kuti pana atizvara nhau iri kwamuri atezvara ndokupai nguva yekuti muti gagaga mashoko enyu pamusoro ehe eh, unofunga kuti mukuwasha wangu kubva muna end of January anodhamba mukadzi wake chikafu ndinototenga ndichitengera mwana wangu saka ndobva ndaona kuti hmm, zvonetsa izvi ndobva ndasimuka ndobva taenda kwasabhuku kuti ndogadziriswa nyaya hapana chakabuda munenge kurungai wangu anogara nomwana wake kumba kwake uyu mwana wangu anogara pamba pake pomurume wake kana kuti amutengere chikafu hapana zvino pandiona mai kuti ah, vari kuti asumuke here uyu wega kana achinge asumuka uzotambya akaenda zvino ndosaka ndaimutengera chikafu kusvikira nanhasi nditokutengera chikafu mwana wangu Yanzwika kachidza mkuwasha wanzwa mazwi ataura mutezvera wako unoti kudii nawo kaona tinzwe pamusoro eh, mazwi andinotaura ndeyekuti zveshuwa kubva simudza futi mazwi kuti wekumashure vanzwawo zveshuwa Kubva pakaitika chiitiko ichi eh, ndichiroora mumwe mudzimai ndichiuya pamba ndofunga ndakasvika nemudzimai wechipiri kuti ndiziviso vadzimai vangu vakuru vokutanga kuti ndozvavapo zvadaro tavasheedza vauya Mashoko ndokukurukurwa. Pakava nekusanzwisana panguva ipapo zvokuti tikambo vanhu vakakakavadzana kakavadzana. Tine nyaya yekuti tidzoredzane kuti vanhu vawirirane. Zvadaro chakazoitika ndechekuti vadzimai vangu inini vakabva vasumuka zvavo vachienda kumba tikatosumuka tese infact kumanheru ikoko tichienda kumba kwangu kwacho pari pamba pandogara tasvika takatanga kundibvunza mazwi avaindibvunzawo tichikurukura nawo panguva iyoyo ndobva vandidzingidza kumadeko ayoyo kuti buda pano so munhu woona anga ndisingade zvekukakavadzana ndobva ndangobuda ndabuda tagara tagara Mufunga nyaya iyi yakabva yaenda kudare yaenda kudare Ndobva yakurukuwa. Kudare rani? Masabhuku Chipamurandu. Chipamurandu. Eh. Ndobva yakurukuwa. Yakurukuwa chokutanga chakaitika ndechekuti eh, vauya wakatanga kuenda kwasabhuku eh, wedu vaMwaira Marungisa ndobva vati ndikuda pfuma yangu pamberi mwana wangu kumashure saka ndinetsa izvo kuti a ah, madzimai handa kuvadzingidza madzimai ari pamba pangu bva takumbira tikati shuwa mashoko tamanzwa kunze kwakachena tinogadzirisa eh, mashoko acho zvafamba tagara tagara funga hazvina kutora mazuva ndobva waenda kuna sadombo ndobva wasvika futi zvakare ndobva wataura mashoko ayo sadombo uye takangoti shuwa mashoko tianza asi pari zvinhu zvinhu chii zvakatiomera asi pamwedzi pamberi iyoyo kupuwa zvirimwa aiwa mwe tinogadzirisa mashoko Zvadaro, pasina kupirawo futi mazuva ndopayakazoenda kwasabhuku Chipamulandu ndobva yataura sezvo isu vanhu tanga tisingadiwo zvedu kuti parambe pachitaurika shuwa takaedza nepatinogona napo kuti tikwanise kutsvagawo zvatakatsvagawo machira nembudzi nemukono masungiro sezvo ndozvanga zvataurwa padare tiri padare ndobva tatsaga right nyaya yakurembesa mukomana Nyaya yako inoda muchidimbu tizive kwawabva nekwauri kudi nekwauri kuenda. Ini kana ndaka mateerere andanzwa inini atezvara avataura nyaya yepfuma muno vataura ivo kuti akangodhamba mwana wangu akangomusiya haana support yaari kumupa haana kana chaari kubatsira nacho ari kuti o oh, mwana wangu wodini wazvinzwa izvozvo Hongu. Ehe. Kumuda here? Ndomanzwisisa andaita. Ah, pamusoro dare. Kubuda kwandakaita handina kubuda ndiri chinangwa chekuti nditi ndiri kutiza mudzimai wangu. Asi tava tabva padare rekutanga taenda padare rechitatu tichigadziriswa. Funga kune chiitiko chakaitika chekutanga chekuti eh, adzimai vangu inini vakatuka vabereki vangu. Vatuka vabereki vangu Eh, vabereki vangu funga tienda kudare koko zvakanzi vabatiro mbudzi ini ndobate mumbudzi mudzimai wangu ndokuroora kwandakaita ndopandakaona kuti a ah, panguva ino handina chinhu ndobva ndabuda kuti nditsvage mari yekuti ndibhadhare mbudzi idzodzo dzaidikanwa kuti vanhu tikwanise kuiridza kufambidzana zvakanaka ndokubuda kwandakaita handina kubuda ndichitiza mudzimai wangu Wabuda uchienda kupi? Ndichienda kubasa. Kupi? Kunze kwenyika here? Aiwa, handina kubuda ndichienda kunze kwenyika. Muno muZimbabwe? Ndandiri muBindura. Asi sekubuda kwawakaita iwewe, mudzimai ukasiya here pamba paine chikafu chekuti abatsirike? Mudzimai ndichibuda inini sezvo kumunda kwanga kusina chikafu Eh, ndakatozokumbira vabereki kuti ndifanire ndipirewo madzimai angu chibage chokuti vafanire kudya ndikapa mwedzi mumwe chetewo ndikawana panenge ndawana ndinodzoka ndovapa chikafu funga chikafu vakanzi uya mutore kumba vakanzi vauye vatore kumba eh. ivo vakanga varipo madzimai eh. Eh, madzimai vangu varipo kumba Aiwa, paitaurwa mazwi ayo kuti vazouya vachitora chikafu. Panguva iyo vanga vasipo asi vakaudzwa mashoko ayo kuti mutore chikafu. Vakaudzwa nani? Nababa sezvo ndakumbira kuna baba ndichiti ndikumbobuda ndichitsvage mbudzi dzekuti ndibhadhare. Pandaida kungobvunza mbijana gurukota richienderera mberi ndepekuti ndanzwa kunge wati ndakazoroora mudzimai ane vavaviri pawakatama pawakatiza pawakaenda kunosunza kana kutsvaga mbudzi dzawakaendera vakadzi vako wakasiya vese vari pamwe chete here kana kuti zvakamira sei da kuti ndinyatsojekerwa une wechitu anga ari kupi pawakazoenda iwewe uchiti ndikuenda kutsvaga mbudzi apa sezvo Kutanga kuti ndakamusiya pamba ndakatakura. Ah, mukadzi handina kutakura kwandiri. Wechitu anga ari kupi? Akaenda kuna atete vangu. Akaenda kuna atete vacho. Iwe uri kupi? Apa ndiri kubasa. Eh, eh, rega tikubvunze iwe shamwari. Uri kuti iwewe zvataura atezvara wanyatsa kuzvibata chaizvo izvo? Hongu. Ndopatiri kuda kunangana napo. Wanzwa here kuti iwewe ukasiya mukadzi uyu, mukadzi ari kutoriritirwa naatezvara. Achiritirwa naatezvara, atezvara vari kuti mwana wangu uchiri kumuda here, zvakamira zvakadii? Pamusoro dare. Ini mudzimai wangu ndomuda. Haika. Oh. Ehe. Uku kumwe kwese uzoti ndakaroora ndine vakadzi 10 hakusiriko kwatiri kuda ikoko. Uri kunzwa zvatiri kutaura? Pindura mazwi ari kutaurwa naatezvara yavauya kubvunza muno mudare vachikwirira nhau yekuti mwana wavo ivo ndovaakutoita kunge murume womwana wavo. Iwo hauchisina chimwe chauchaita nokuti paakududza kuti pana amainini ava. Saka iwewe tiri kuda mazwi iyoyo yawadudza kuti mudzimai wako uyu uchiri kudini, uchiri kumuda, atezvara wako vazvizive. Uye mudzimai wako uya ari kugara kupi? Ari pamba pangu ndokugara. Pamba pa, pako iwewe? Eh. Uri pako woga? Eh. Ndopaari kugara? Eh. Asi uri kukundika kumupa zvinhu zvekuti ararame? Ah, hakusi kukundika asi kuti panguva ino handisina sezvo ndava ndisati ndabuda kuti ndifane ndishaye nditsvage kuti zvinhu zvinhu zvakanaka. Tatoda kudzokera kuna tezvara. Eh, zvaane nguva refu sei imi matezvara muchisapota mwana wenyu kubva pamuri kutsanangura kuti ndimi maimupa chikafu? Kubva end of January kusvika nhasi. Mwedzi wechifoka uno. Iwewe wakabuda rini uchienda kubasa? Ndakabuda pakati paMachi. Pakati paMachi. Kureva kuti January, February, March waichengeterwa mukadzi naatezvara iwe uripo. Unozviziva here kuti atezvara vaibvisa chikafu chavo chekusapota mwana wako? Ya, ndinozviziva. Waiti kudii nazvo? Sezvo pamusoro changamire. Pari ipapo pamashure apa kuti ndinyatsowadzana nemadzimai angu kuti ndigare nawo pasi kuti todai toita sei apa toita sei tanga tisina semunhu anga akagumbuka ndaiti ndakaenda kumba aindidzinga pamba achindimhanyisa nemupini. Zvine umbowo here izvozvo zvekuti waimhanyiswa nemupini? Iwe ungamhanyiswa nemupini nemukadzi wako? Asi adzimai vako vanokurova? Havandirove so munhu wo ndaida kuti tigarisane nemudzimai wangu tisingade zvegakava ndaikuti regai ndingobvisa ndichidzoka. Batika kutiza mupini uchibva wasuduruka kumba semaonero yako pa 3 months unenge wagadzirisa nyaya kana kuti unenge wagadzirisa musha wako. Ah, panenge pasina kugadzirisa. Pawakaziva iwe kuti adzimai vako vari kuda zvekurwisana, vari kuda zvemutauro, ndozvandiri kubvunza kuti chii chawakaita nekuti chatinoziva ndechekuti iwe manje ipapo kana padaro hauchatora atete vako wakutsvaga atete vemudzimai wako uyai muone zviri kuita muzukuru wenyu ndiri kugara ndichimhanya pamba apa nemupini ukavasheedza here Mse changamire Joshua ana tete ndakavaudza asi vakanditi tichauya kubva ipapo vanenge vauya. Nhai mukomana iwe tinoda chokwadi. Ukutaura chokwadi kuti mukadzi anokumhanyisa mberi. Hongu aindimhanyisa changa. Ukutaura chokwadi iwe? Eh. Okay. Saka pazotaurwa paye manje upoona zvazvaita. Kachokwadi kanenge kakubuda. Hauna enda kutsvaga mbudzi wakatiza kumhanyiswa nomupini. Ukuona pakwakwa zvake. Iwe wabuda ndikuenda tsvaga mbudzi. Uri kumbudzi ikoko ubva wataura kuti ini pamba paye ndikumhanyiswa nomupini. Vanhu vanoti aenda kumbudzi kana kuti atiza mupini. Ya pamusoro ichiro. Hongu zvinogona kuita saizvozvo asi nyaya iyi ikazogadziriswa vanhu vakatanga kuitana ndopandikazoti rega ndichienda kuti nditsvage mbudzi dzokuti nyaya dzipere. Alright, chimbomira wakadaro. Imimi adzimai vacho imbotiudzai maziro enyu nekuti apa nyaya yatiri kutaura ndeyatezvara nemukuwasha sezvo atezvara ndovamangara asi imimi ndimune chokwadi chemagariro amaita tiudzei. Ndamira pano padare ndinovimba kuti zvandisataura zvavo zvechokwadi. Mwari ngaave mubatsiri wangu. Pamusoro Inini chandiri kunyatsoziva Inyaya yekuti patakabva kudare tichibva kuyananisiwa ndakanzi inini ndofanira kugara nomukadzi mudiki tiri pamwe chete asi tabva kudare murume wangu inini akauya kumba chitatu ichocho kumanheru akasvika akanditi amai picha ndoda kukuudza inyaya yekuti nyaya iri kurongewa nababa naamai kumba uku havasi kuda iwewe saka inini maonere andiri kuita hazvishamise kungondiona ndisipo unozongoshamisika uchiti ko vaenda kupi nyaya iripo ndeyekuti ndoda kutengesewa mombe yekuti ndiende kowana kuroora kwandoda kuenda kuroora kana ndichinge ndaroora ndichagara kusvika iwewe wadzimbiwa uchasimuka hanzi uchienda ndikati iwewe wazvitendera zvikanzi handina chandokwanisa kuita ndaro kuti ndiri kuchengetewa nevabereki saka pari panyaya yavari kutaura ivo kuti vanga vari kubhindura inini ndikataura navo pafoni vakanditi ivo ndakavati muri kupi mwana akazvimba maziso vakanditi ivo ndiri kubhindura ndikati aiwa muri kuona kuti chii inini kupusa handina ndoda kuudziwa nemi chokwadi vakanditi akwa uri kungoziva ikoko kuti ndokwandiri and make sure ndokwandiri ndobva ndati ahoraiti ndobva ndakata foni yangu mushure meizvozvo atezvara vangu ndakaringira ndatoenda kumba kwavo ndichivaudza kuti mwana ari kuhwara Zvatakanzi tiite kudare murume wangu handina kubva ndakamuona kubva musi watakangobva kudare ikoko achiuya achindiudza mazwi aakandiudza. Akazobuda nemusi weSaturday kuseni ndokwandakaendawo kwamwene vangu ndikasvika ndikati ah mai mwana ari kuhwara bapi vari kupi vakangonditi havapo havana kundiudza kuti vari kupi vakati musiyei mwana uyu ndichazoenda naye kuti ashandiwe ndikati ahoraiti ndobva ndabuda ndobva ndaenda Ndatofamba ndasvika kumba kwangu atete ndopavakandishedza zvikanzi hanzi nababa dzokai ndobva ndadzoka ndadzoka atezvara vangu vakabva vanditi ambuya ndini ndakushedzai nyaya iripo ndeyekuti mukomana abuda aenda kwaraisi koshanda kuti atsvage mbudzi dzakanzi dziri kudiwa dzii asi nyaya iripo inyaya yekuti mabi enyuwo wacho abuda futi Hameno pavaenda kosangana naatete vavo pachanza here kana kuti kwazambezi vapihwe magumbeze nemapoto sezvo inini magumbeze yavari kufuga ndo yangu ndakavafusura kuti ini handichada nomagumbeze yangu nozvacharisi nambuya ndaneta saka inini nyaya yandiri kuona inyaya yekuti charisi pana pakudzoka friday kana achinge adzoka friday ndiri kunovimba kuti imi mamungakwanise kugarisana nemukadzi mudiki Plus kasusiko kaya kangaite kuti mungagarisana imo muye nemukadzi mudiki. Ndichaona zvokuita kuti nditsvage dzimba pamai mupostori apo vagare papi ipo pai. Ndakasimuka ndikatyora kuna tezvara vangu ndikati atezvara ndazvinzwa. Kana chiri chibage ambuya haisi problem munouya mozotaura kuti baba handina upfu ndikati ahoraiti. Ndakazoenda inini zveshuwa naandisitorinowo pokutangira kana upfu chaiyo kana sipo chaiyo chaiyo kuti ndinowachisira mwana naandisina ndakaenda ndikasvika ndikaudza amwene vangu amwene vangu vakandipa upfu mukapureti kadiki diki kokuti ndakangobika sadza kumanheri ikoko noupfu nosauti roro pakona zvokungoti ndakangobika musi iwoyo zvikabva zvapera ndopandakati ikokuye pakare ndichakudzoka here kuti ndikuda upfu kana zvinhu zvakaita se zvakadai so mukati mopfungwa dzangu zvaingondinetsawo mukati mopfungwa dzangu ndakabata foni ndakafonera kwainzi kwakaenda murume wangu zvikanzi kuno kwahakuna ndobva ndagara ndagara murume wangu akakanganzi anodzoka friday ndikati aiwa regai ndichimirira friday ndinyatsoona kuti zveshuwa murume wangu ari kudzoka Friday yakabva yadarika ndikazoenda kwatezvara vangu Sandi ndikasvika ndikabvunza tezvara tezvara vakanditi haa inini handichatombozivawo kuti murume wenyu akaenda kupi ba inini ndakatofonerawo raisi wacho ari kutonzi haako ndakati a ko imi munozoti hapo sei sezvo imimi ndimakandioneka kuti baprecious vabuda kureva kuti imimi ndimuri kuziva kuna bapure ndoda kuudziwa chokwadi ava vakati handina chokwadi chandinogona kutaura murume wenyu ndiye anofanira kuti akuudzei chokwadi ndikati horaiti Nyaya iripo baba ndeyekuti pari zvino zvinhu ini ndaremewa nokugara ndega chikafu zvese ndinosapotewa nababa vangu saka chandiri kuti panapa inini ndiri pamusha chiri kupi vakanditi ambuya imi hamuramwire bveni munda nokuti anzi nhasi raji imimi munongogara ndikati a ah, kugara hunge nokunge wakamboudzwa kuti murume wako akaenda kwakati zvino inini handina kana kutomboonekewa ini ndinoziva kuti ari kupi vakanditi aiwa imimi garai Nefunga vakazoti kuna amwene vangu, ah, mbuya boy muri kuzvinzwa here kuti ndozviri kutaura muroora zvikanzi mimi muri kumunyengerera chi kumba kwavo hakuzive ngaabuda aende zvinomanikidziwa munhu here izvozvo mungamuti gara gara ko kana iye achida kuenda kumba kwavo ngaasimuka aende ndofunga ndakapindura mezvo rangu ndikati ah haisi nhau yekuti amai ndati ndiri kuda kuenda asi inini zvandicharonga muchazozvionawo kuti zvine zvakamira sei pari zvino zvindiripo handina kwandiri kutomboenda ndichagara nemi kusvikira nyaya dzangu dzafamba zvakanaka vakanditi hameno saka ndonyaya yandinayo wazvinzwa kashamani une zvauri kupikisa here pane zvataurwa nemadzimai vako? Hongu, ndiri pavo ndiri kupokana. Uri kupokana papi? Ingoisa muchidimbu. Pavati ndakavati inini eh, ndida kuti nditengeserwe mombe kuma kumumwe mudzimai. Kwete, handina kudaro, ndinopokana. Une chokwadi here chekuti iwewe wakasimuka pamba usina kuudza madzimai vako kuti uri kuenda kupi? Madzimai angu panguva yandaka ndichibuda vanga vasipo kumba. Rwendo inzwa vanga vasipo musi iwoyo. Eh. Iwewe unoronga rwendo musi wa musi wauri kuenda. Sezvo zvinhu zvangu zvanga zviri panguva kuti ndaimhanya mhanya sekuti handikamirwa. Mamhanyiro erudzii ekuronga rwendo rwekuenda kubasa e, anorongwa musi iwoyo nokubva watosimuka. Imbondiudzawo mamhanya mhanyiro acho. Ah, kumhanya mhanya kwanga ndakaita ndokuti panguva ndandisina mari ndatoita zvekutotakurwawo nemunhu aito anga atori nemari. Saka chakakutadzisa iwewe kuzofonera mudzimai wako kana kusiya information izere kuvabereki vako iwewe kuti udzai madzimai vangu zvakati ndasimuka ndakadai chii? Ipapo ndakavaudza ndisingazvo hangu zvakazosara zvichiitika asi ndakavazivisa. Zvakasara zvichiitika wazvinzwa here? Hongu ndikuzviziva. Saka semaonero ako atezvara vako nemudzimai wako vanoti kudii pane zvakazosara zvichiitika iwe waitawo mubudiro wawakaita wekumhanya mhanya? Hongu panonga vachitiva ari kushungurudzwa. Anti ari kushungurudzwa. Ko dai uri iwewo unotiwo ari mumwe munhu unotiwo ari kuita sei wonzwa semanzwiro iwayo murume wacho akasimukawo achimhanya mhanya sezvawakaitawo iwewo unotiwo kudii? Anditi Regai timbobvunza. Hanti wanzwa nhau yako yawataura mukomana yekuti ndaimhanyiswa nemupinyi waiona kuti apa aipo apa? Aiwa, amba inopinda chokwadi. Handiona. Ndekunyepa kai? Aiwa, iyi haisi kunyepa asi kuti Aiwa. unogona kushaya umbono unoona kuti panguva ita hati vaviri pazvaiitika Inzwaka, iwewe pawadzokorora handika wanyatsotaura kuti ndakabva madzimai angu achi vasipo handika ehe ndikaita rwendo rwekumhanya mhanya chichichi anokwa handika handika gorokota richikubvunza anoona zvona handika asi kuti ndakabva pamba nenyaya yekumhanyiswa nemukadzi waine mhanyisa nomupinyi yava mhanyisa murume waine nomupinyi Kwete. Pasaizi yako iyi Kwete. Alright, pamusoro pamwe tingakukunyenyekedza baba wako ari pano Aripo. Baba mwanakomana ari panapa ari kuti uya ugare apo kana une cheya yako uya ugare apo. Uya utore cheya yako. Utore cheya yako. Iwe chovhedza kune mudzimai wako. Iwe mukadzi iwe baba wako asi aripo? Oh. Iwe baba wako asi vari apa? Alright. Eh, pane nyaya yekuti zvikonzero zvei kuti garai zvenyu pasi havazi kukuda ndiwo shoko rawakapira mukadzi wako uyu kuti iwe mukadzi wangu pane nyaya yekuti vabereki vangu havasi kukuda iwe pana ndozvamataura kai Hongu. vaka inzwai vakakuudza ka murume wako Hongu. kuti vabereki vangu havasi kukuda Hongu. Alright. Sei? Pamusoro changamire. Samudzewo chete. Ndinopokana. Kwete. Alright. Baba, ndimi mwana uyu. Baba uyu nhaika. Eh, titaure nyaya iyi zvakamira sei? Garai zvenyu pasi. Taurai. Ah, pamusoro yevakuru vedare changamire pamusoro eh nhau yevana ava huku kuitambira Simudzai izwi renyu. Nharo yevana vari kuitambira kuti kuya mudare kwavaita vagadziriswe. Shuwa kugadzisana kwatiri kuita. Inini namukuru wangu namukuru wangu hatisi kubatana panyaya dzese kuti chingokura. Saka vana ava varikuzongotati vakungonetsana vega vega pakugadzisana kwavari kuita. Saka zvinhu zvekutoishungudza kuti ndichiona chongogamba chingudzoka mumatare matare kuti harisi dare rekutanga iro rino vaitwa dare chitatu. Saka zvinhu zvekutondibata mukati meupenyu hwangu kuti ko sei pakuroora kwaita mwana uyu pakukonzera kusvika matare ese aya. Ndopandopera kutaura. Alright. Bumbiro remuno muZimbabwe ka kuroora vakadzi 2 3 4 5 svika ku 10 15 20 haisi nyaya. Zvinotenda unogona kuroora vakadzi vakaita sei vakawanda. Mumwe unogona kuroora nezvikonzero kuti mukadzi wako waunenge unaye pari zvino anenge asiri kuita mune zvakanaka. Kuti kugara ndazvigadzirisa rega ndigare apo uyo anogona kunditsvedza. Zvimwewo izvozvo. Ndaika dzimwe nguva anenge asina mbereko. Kuti arega ndiroore mukadzi umwe ndiwane chibereko. Zvimwewo izvozvo zvikawandisisa zvikonzero zvinoita kuti uroore mumwe mukadzi akaita se akawanda. Wazinzwa? Kuda pamwe musana wako unenge uchipisa unenge uchida vakadzi vakaita se vakawanda. Zvimwewo izvozvo. Ndaika. Iwewe kuti uzosvika kuzotora umwe mukadzi uyu nditaure chibumbiro nhingi chikonzero kuti chaka chiri chei pamusoro penani kuti ndizosvika kutora umwe mudzimai eh, chaitika ndechekuti zvaindirwadza inini hmm. kuti ndinorara mumba ndichiita sendisina mudzimai zvoita izvo kuti panguva yaanenge adawo hmm. ndipapo paanongoti aiwa titambei uye zvadaro tiri panguva kuti vari kufara unogona kufusurwa saka zvaindirwadza mumwoyo mangu nguva zhinji ndopakazoti regai nditore mumwe mudzimai zvangu mazvinza mbuya moi zvamukazotorwa mumwe mudzimai kuti ndisvika ah, pamusoro Ipapo panyaya iyoyo inini ndakavabvunza ndichida kunyatsonzwisisa pavataura pepe kuti ndakavatora ndichienda navo kumba vakanditaurira kuti inini ndakaroorera kunakidziwa kungonzi nhasi ndiri kwamainini nhasi ndiri kwamaiguru uye izvo zvekuti anzi zvona izvo ndaivanyima bonde haisi nyaya kunyepewayo ndinoramba nazvo zvikonzero zvavataura vati asi mazvinzwa mega hatide kuzvidzokorodza hongu ani ndopatikazosvika kuti arega ah, nditore zvangu mudzimai kundosvika nazvekupi izvi ndopaakatora mumwe mukadzi Akwete. Ya, ipapo imimi muri kuparamba. Mm. Pataurwa nemukomana uyu ichokwadi. Ndaa ndakakutarisai kana pamazobvunzwa. Ichi chaataura ichi mukomana uyu mungachirambe zvenyu. Ichocho ndochokwadi. Haana kuzokubudirai chaakapotsa chete haana kuzokubudirai kuti chasaka nditore mumwe mudzimai. Izvi zvamuri kuita izvi. Ndakunyeperera. Pamusoroi. Inini ndiri mwana mudiki makanditarisa. Zera rangu rino rinonzi ndingarambe bonde. Ipapo ndinoparamba. Muri kuparamba? Zvechokwadi. Ya ipapo manje ka mapataura zvenyu zvine uchenjeri. Eh wekutaura sematauriro amazviita. Asi uyu murume wenyu Ndinovimba kuti tambovimbisana kuti kutaura chokwadi kwakanaka. Murume wenyu chaataura ichocho ka ndochokwadi ichocho. Ende hakuna murume anozotaurira mukadzi wake sinza achiri kumuda kuti ndatorera kuti iwewe une mbenge unombodzotsera mumashure zvinhu. Hakuna. Anoona kuti ndakangomududzira izvozvo anofunga kuti handichamuda. Handangotorera kunakidziwa. Asi yekusaidi kwake anenge achiziva kuti ndagadzira zvimwe zvinhu. Saka mungaparambe zvenyu ipapo madudziro apaita ndochaipo zvapakaita. Chandaikumbira kwamuri baba imimi pakauya muroora wenyu achiratidza kuti haasina chikafu kumba maka, mashoko yamakaziva Hongu ndakaziva. Makazozivawo here kuti muroora wenyu akuwana chikafu? Zviripo ndezvekuti iye haana kuziva kwandiri. Kuti ati baba zvinhu zvamakandiudza zviye hazvisi kuitika. Shuwa musi akapiwa kutanga. Ma muripo? Na ndisipo. Ah. Ndibva ndabvunza madzimai ndikati shuwa wamba chikafu ndamupa asi ndamuti chautongoro chibage chiri mupi chiri mumba umu. Saka iye murowa wangu haana kudzoka kuona chibage chi. Bvaenda bvaenda futi. Zvapakaita panhu ipapo baba pari trick. Ende ndinoda kutaura ndichijeka. Imimi sababa ndinoziva kuti ana baba vazhinji havana matambudziko nevaroora. Semadudziro amaitoita muchiti muroora unogara e, kana kwaita dambudziko kumba unouya tokupa chikafu. Ichocho imimi maitaura nemwoyo wese muri pachokwadi. Asi kumadzimai venyu imimi izvi kutaura izvo zvakaitika. Munozviziva here kuti ana amwene nevaroora ava vane kamwe kakusanzwanana kanoitika kunyanya pakange papindira dzimwe nyaya idzi dzevakadzi vadika. Izvozvo manje imimi sababa pamusha maifanira kumira sababa kunyatsoita follow up kuti mamupa matini mangani muroora. Yekuti abatsirike sezvo mukomana uyu akabuda. Nhasi amukurungai venyu varwadziwa nenyaya yekuriritira muroora wenyu. Imi makatombori neshoko ramakataura kuti kana wanyimwa muroora kuona kwenyu imimi akaramba achiuya achiti baba chikafu chapera, baba chikafu chapera. Kuona kwenyu imimi pamusha ipa panozopedzisira paakuita seya. Kuti chikafu chakapera anongonanga imimi amai varipo. Shuwa panotora kunetsa. Handiti. Varamba ichidzoka dzoka. Asi semhuri yangu inini vana ava vakudza vana vacho vachichengeta inini tichapa chikafu. Kubva baba vachicheka musha ndokuti vachengeta musha mavo. Ndizvozvo pamai vachengeta imi pakanga pasati pauya akauya uyu. Amen. Matambudziko ese wayo makatodzoka kumashure makanga muine dambudziko here namukurungai venyu rekuchengetwa kumwana wavo? Panga pasina kurova kwaita mukomana panga dambudziko. Handiti ka? Nepo imi mahamusi kunzwa here kuti naiye ari kupupura kuti akasiya kusinawo chikafu? Chandikuchidzwa. Manzwa chikafu chaakapirwa naadzimai venyu? Ndachidzwa. Aikwanisa kusurvive? Panga pasina kusurvive asi matanda ndazokwanisa kutora energy kuti sure pakutaura pakati kanhau iyi tazodzoka murume wangu achitaura naye pamwe chete akasaoneka nditaura naye aingoramba achidzoka kumusha kwabereka kachienda achidzoka pamba pemasikati. Nokuti ndokwakwa nechikafu. Tiri ipapo imimi muri kuti kudii pamusoro pemuroora wenyu tisingapedze nguva? Muroora wangu anofanira kudzoka pamba anogara pamba pangu. Naika. Panogara achidya chikafu. Iwewe mukomana uri kuti kudii pamusoro pemudzimai wako? Ini mudzimai wangu ndikumuda. Iwewe mudzimai uri kuti kudii nemurume wako? Taurai zvenyu makagara pasi. Maita kudhara kuti pamusoro zvakwana. Ah, panodiwa munhu panooneka. Hamuna kupindura. Muri kuti kudii pamusoro pemurume wenyu? Ah, inini maonero yangu. Baba ngavandiudze chokwadi vakagara apa. Ndochavataura ichocho. Ah, moyo mangu kana. Muri kuti kudii moyo menyu? Vari kundibata. Imi michitaurai chokwadi kamusiri kubata. Imi mamusi kubata asi hatina chokwadi chenyu. Aiwa chokwadi changu inini ndeche. Imimi wai muri kuda kutsvaga chokwadi chevava ivo vatombochiburitsa imimi chenyu tisati tachiwana. Pandainyorawo nyaya iyi ndaona sekuti mwana wayo chokwadi pane zviri kuitika kwaari maona andakaita because vari kuti vabereki veuyo vaCharles uyo vakatomusimudza pamusha kumuti tiza mukadzi enda kuMozambique anotaura kuti ari kuMozambique asi ndokwaari izvozvi vana ava mwana wayo ndakamubvunza akataura kuti uyo Charles nyaya yebonde yakamuchaura aitouya dzimwe nguva achinoka nepawindo achivhurirwa nemukadzi wake uyu achitya vabereki vake nemudzimai wake achinopindira usiku pamwe pacho akatombomupa bonde kurwizi ndikunyepa here newe Hongu. Manje ka iyo yese iyoyo ndopaipai pambotaurwa kunzi isu hatisi vaporofiti nokuti idzi inyaya patakupai mukana muchitaura ndo nyaya dzataifanira kunge tichifesana nadzo zvino isu hatigone kudzifukura kana imimi makateerera taikwanisa here kubvunza mubvunzo iyoyo madzinzwawo here saka kana dzisina kusvika kunoku hatigone kudzisecha and secretary ka vazotoita mutengo wekutongoita tsitsi dzokukubatsiridzai asi harisi basa ravo vanenge vachitarisira kuti pavangonyora nyaya iyoyo imi muchasvitsa mega zvino zvese izvo hamuna kusvitsa saka isu tiri kuda chokwadi ndandoda kupedzisa mubvunzo yangu miviri kuna mai vava nababa imimi pachokwadi pamusoro pemurume wenyu muri kuti kudii Ah, chokwadi chandinacho inyaya yekuti iye kuya feya feya kumba anga asiri kuuya aiuya madeko akauya madeko anga asiri Ndati. kubvuma kuya kumba Ehe, pari zvino muri kuti kudii pamusoro pemurume wenyu manzwa zvaataura manzwa zvataura baba vake Oh. imi muri kuti kudii Ah, ini ndiri kuona kunge kubhatiwa. Aiwa, muri kumuda here? Hamuchamuda here? Mimi musataure musatarise chokwadi cheuyu kwayo. Tiri kuti moyo menyu imi muri kuti kudii pamusoro pemurume wenyu. Imi muri kuona kunge kubhatiwa sei imi musina zvenyu. Chikungondirwadza inyaya yekuti akangobuda asina kundioneka. Inzwai mubvunzo pamusoro tizwe zvenyana mai Ya, mubvunzo uri kubvunzwa kuno ku mwanangu. Uri kuti murume wako uchiri kumuda here kana kuti kwete? Murume wangu inini ndiri kumuda asi zva Ah, ah, chitomirira ipapo ndopatiri kuda chete. Eh, atezvara manzwa makurukuro aita mukurungai mukuwasha wenyu nemwana wenyu. Ndikupanzwa. Imi muri kuti wokudii pamusoro pemusha wemwana wenyu? Eh, pamusoro pemusha wemwana wangu ningirikini mukurungai wangu ndiye ari kutobikira mukwasha wangu uyo sadza kumba kwake haende mwana wangu andogara wega Eh, tati muri kuti kudii semapinduriro avaita ndinongoteedzera iye muridzi Naika. Pane zvekubvunza chibvunza izvo. Ini ndakuda kubvunza mashoko ataura baba ava kana ndavabata zvakanaka. Vati ava vataura vachitiwo ini namukurungai wangu hatisi kunyatsowirirana zvakanaka. Havana kududza kuti vana vangu havasi kunyatsowirirana zvakadii zvakanaka. Vanoita sekuti ivo kukweshenana kwavaita namukurungai wavo kuri kukonzesa dambudziko kuchii mhuri ndomanzwiro andadini andaita ini kana andika zvoreva kuti otherwise ivo vaeka kana mukurungai namukurungai handika ndovari kutokonzesa kuti imba iyi isagara zvakadii because havana kutaura nyaya yekutadzanana kwevana vavo vati ini namukurungai yangu hatinyatsoyanana zvakadii zvakanaka hamusi kuyanana zvakanaka pakudii iye nyaya iri yevana zvinoreva kuti panogona kunge pakati pevanhu vaviri avaka ndovari kukonzesa kuti musha uidii ndomirira ipapo Pamusoroi, uri kuona nyaya dziri iri pakati pavanhu ava. Kana mukati mevanhu muri ikoko kwako, nyaya ikafanana neyo iri panapa kapa, zviriko. Asi kungoti iri panapa takuitaura nekuti yasvika kui kumadzitare edzimhosva. Ndosaka takuitaura kudai. Ende napa sisina chatichamirira kutaura chikavanzika. Nechiri pachena chese tichaita se tichachitaura. Asi kana kwamuriko munotodzifananidza kuti ah, inga ndozviri kumba kwangu ndozviriko izvo. E, mumwe atezvara vanovenga muroora nokuda kwezvikonzero manzwa zvimwe zvezvikonzero zvechivanhu zvimwe zvinosanganisira zvekufamba usiku chichi zvese zvinenge zviri papi zvinenge zviri ipa mapabata asi handisi kutaura ndozviri papi apa muenzaniso chete izvozvi apa pakati pekuona kwandaita apa ndepekuti uyu mwana weyari apa musikana uyu natezvara vake panenge pasina kuwadzana zvekuti dai panga panokuwadzana natezvara vake kwaakaroorwa dai vakakwanisa kukomberedza mwana wavo kuti dzokerera kuno chii ezvi mwana uyu mukadzi wake ari kutomuda Chikonzero chekuti ari kumuda vakazosangana kurwizi zvekuti vakadai vakasangana paumba apa vakatya kuti tinokwanisa kuonekwa. Mapanzwa kusangana kurwizi e, vakasangana kurwizi ikoko kuti tiite dzanga dziri zvishungu dzechi dzemukadzi wake uyu kuti mukadzi wangu ndikuita sei ndikumuda tisangane kurwizi asi uyu haachadikana nani natezvara uyu na naamai nai naamai ee eh, amai naatezvara asi vari pamwe chete amai asi akarohwa naatezvara ee eh, ndipamwe chete vakasangana ipapo havachadikana ipapo ndozvikodzero zvine chi zvine mwana uyu saka tiri kuti isisu mative oh, ndizvo muri right pamataura kuti naatezvara ndachitotsinhira kuti ivava ava mukurungai vacho ava eh. Ndisaka maona taita kunge tatora kanguva takatizise zvataurwa nasecretary oh, kuti pane pamwe pekuti tikataura ndisu zvakanyanya tichitoziva vanhu avari apa kava panapa zvakaita changamire ndezvekuti handi vakatora vanhu mativi akasiyana siyana ivava totogona kutoziva kuti nyaya iri kuenda napa si totomirira kuti dare ritange raitora iriende nayo kwairi kuenda kwacho handi mapawanaka kuti tiite kunge chiprofita chokungosvika kuti ga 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 munoti haina kutongwa vatonga pachizivano handi mapawana Ivava vamukuti atezvara vari right amukurunga ivo vava sezvikutaura nzuwa vari 100 percent right ava amukurunga ivo vava ndinokuona kuti ava shava pavaienda kune andimuri shava shava pavaienda kuna aroora wavo vanga vasingasvike kutaura kuti iwe ukutadzirani mwana wangu zvakati vaisvika kuti muroora gara chete gara chete vanotoziva kuti ndikamuti buda zvinonzi tipei zvedu zvese handi mukubata pane nyaya yacho asi nyaya iripo ndeyekuti muroora izvozviziva kuti atezvara vangu vari chii vari right ndonyaya yatiri kutaura manje kutaura nzuwawa kuti ipapa pana ana atezvara vaviri sisi hatina vatiri kuchenesa sezvambotaura negurukota ava ivava vari apa ndivo vanga vachitofanira kutenge vakatomhangara muno vachiti ndikutomhangarira kuti muroora wangu haasi kubuda asi pane zvinhu zvadai dai dai zvese izvi zvekudari kuno zvikuzikanwa izvozvo avawo nhasi inzwai kuti amhangara muno ndiani haasi mukomana amhangarira mukadzi wake Atezvara ndovamhangara vachiti ndamhangarira kuti ndinzwe kuti mukwasha wangu sei ari kusiya mwana wangu masvika semuchimchi itai heka kana kuti pindirani saka nyaya iripo ndeyekuti nhasi atezvara ndovamhangara vachiti ndiri kumhangarira kuti mukwasha wangu akasiya mwana wangu mapona nhasi uno uku atezvara uku saka ndo zvazotaura zviye zviye negurukota kuti tikayananisana atezvara ivo vanoti avo poindi yavatanga kutaura taura kuti ini hasi kuwirirana nani Ndaamukurungai vangu havana kuti nemuroora wangu asi kumuroora manje avo vari kutaura kuti nokuda kwababa vacho avo vanga vari panyaya yekuda kutoramba muroora futivo vaya kuti ndani kuti chi naatezvara saka ndisaka zvanzi nanzowawo ngatigadzirisei ana atezvara imba iite sei isimbe. Vana vaviri vari kudanana ndosaka uyu ari kutochawo kuti baba vaka, kuti ndakataura zvechokwadi kuti baba vakataura akuziva kuti rugare nababa aka guwa richitenderera ritoripo iroro rokuti uyu akatoudza mudzimai wake iye kuti chi ndiri kukuda asi baba vari kutiwo pane zvimwe zvavari kuita se kuita kuti pane zvazotaura nzwa kuti zvinenge zvisingazikane nesu zvavari kuvengera muroora handiti asi zeve zeve ipo paide kuri kuti vanotopupura sekuti ndikupupura chokwadi chokwadi vaitochitaura pekuti muroora shuwa ngaaende pamusana pezvakati vaizvitaura muno mudare asi nemhaka yekuti havasi kugona kutaura kuti ini handisi kuda muroora ngaataure muridzi avawo vari kuti inini handigoni kuti handisi kuda mukwasha ngaataure muridzi asi imi vaviri mimi mukaramba nemi mukati handisi kuda tezvara muti handisi kuda mukudungai ava vaviri vopatsanurana zvino vaviri vakuti tikudanana chiendai mberi nzo asi maona mwana asikana uyu tichimubvunza ataura wega achiti kana makandiona zere rangu randirini ndini munhu ndingarambe bonde here kuratidza kuti akati vanojinja naro bonde mwanasikana ari apa ari apa ndechokwadi asi ari kutorishayiwa mazera aya kana vese kana vakanga vemukadzi mukuru akakura sei kana chembere dziri uku hapana anobvuma chipari kutaura chokwadi kuvakadzi kukwana anobvuma chipari hamheno zvinenge zvikamira sei hapana anobvuma chipari anochibvuma chete nokumbunyikidzwa nemurume wake kuti ndozvandaita sei kuti aiwa murehwa kana kuti chii whatever mutupo unenge uripo kuti aiwa itai zvinhu zvamunenge maronga asi mumwoyo make munenge mukagumbuka uya kuti bonde ndikataura nochinja nhasi ndiri kurishaiwa ende akazoripupura kuti tikazoitira murukova mazinzwa nokushaiwa kuti pamusha apa ndingapaite sei pamusha apa achitorambidzwa bonde ndozviri pakati pechi pemwana uyu saka mwana uyu therefore ndiri kutaura ndichiti eh, Right, imimi amukurungai e, dambudziko riri pana amukurungai venyu nderei ramakaona kuti mugone kubatana pavana eh, dambudziko ratakaona eh, vana vachitanga kugara navo kutanga asi achingova mukadzi vatuka mukuganga taiyanana tichifambirana zvekuti tichienderedzana zvekuti tichikukurana zvaningova zvawana ivo vaiuya kwandiri achitaura ndinoona kuti zvakadai zvaka zvakadai vakazokutora mwana wemukadzi wechipiri haa kana kuti chitarisa tichaonana pakasisira yanga yanguva yamatare chete Right, saka paita dambudziko manje ndepekuti amukurungai imimi imimi maita sekuti makurwa shanje dzemwana manzwa zvataurwa naamukurungai avo vari kuti imimi maiendedzana zvokuenda nekudzoka pasati patorwa mumwe mudzimai uye angotora chete mumwe mudzimai imimi yanano yenyu sevakuru vanovakiridza imba yevana ava nemiwo makabva matoratidza kakufuratira Kurerai pano musikana uyo pandaimubvunza tikaenda kuchena. Musikana uyo sekutaura kwanga zvati vananzwa vamuza vanga vakaenda pane nyaya. Musikana uyo akatuka amwene wake. Amwene ndivari kurwisana nemusikana uyo nababa natezvara vakavo. Muroora abve uyo. Handii ndoero musikana uyo akatuka amwene wakadziva vabatire huku kana mbudzi zvikazoita sei? Takaenda kudare zvakanzi vari kuda mbudzi saka mbudzi idzi dzaifanira kuenda nechitatu chesvondo rakapera Aiwa ka musatangire pekuti pamakaenda kudare pakanzi pauda mbudzi. Imbudzi dzaiva dzei? Dzokutuka kwandakaita kubhadhara. Ende mukanyatsotarisa chacha makorokota ka musikana yakachenjera mukanwa make mukanyatsotarisa chacha matauriro ake. Ndosaka manzwa vakaenda ndosaka manzwa ndamboti ane chokwadi chaaramba uyu chataurwa neuyu. Ichocho ichokwadi ichocho. Saka ndisane nyaya yekuti akatuka amwene wake. Amwene vakaramba vakasungira saka vakumurwisa kuti ya ipapo manje ndopaida baba ava nemadzimai vavo manzwa here mashoko aya ana kusvika here zvakaitwa nemwana wenyu ayana kusvika Pakatongwa mamurimbi. Payakatongwa mamusipo. Payakatongwa ndandiripo nditaka ndiendesa futi nyaya. Saka uyu painzi vabhadhare mbudzi imi mamusipo. Saka ndiripo. Yanga iri yanga iri yei? Nyaya yokutuka ningirikini uyu yokutuka amezvara vake. Saka muri kuramba sei kuti ndiye akanzi anofanira kuti abate uningirikini huku yombudzi. Right. Abereki nyarare kotererai. Ndobva ati right tazvinzwa. Iwewe murume wacho ndiwe unototenga Tengera mbudzi mukadzi wako achibhadhara. Ya, izvozvo ndizvozvo. Nyaya yedu pairi kuda kuenda ndepekuti imimi sababa naamai vemwana uyu akatuka amwene vake, imbomirai, imbomirai tichakubvunza izvi. Imimi sababa naamai vemwana atuka amwene vake, Matanho apa amakaita? Aiwa, hatina kuita, hatina kumbotora matanho. Ndopamakafoira. Hatina kutora. Nyaya yamaitofanirwa kuita imimi manje pakugadzira imba yemwana maifanirwa kuzotorana naadzimai venyu moenda kuonana naamukurungai. Amukurungai tine urombo nezvakaitwa nemwana. Taitokumbira mwana uyu kuti ambouya kumba mazuva mairi matatu. Zvaakaita handizvo. Hatisi kufara nemazwi ekuti akanyangadza achituka adzimai venyu achikutukai amukurungai. Iyayo mazwi iyayo manje zvinoratidza kuti imimi maivaka imba yemwana. Imimi kana muchinge mataura kuti mwana wenyu imi maatuka eh, amwene vake imi mobva mangotiwa ah, takangonyararawo takangoendawo kudare ikoko bva tanyarara. Imimi chinangwa chenyu maiti here mwana wenyu avake imba? Ya, ndaita vakumba ndokusaka nanhasi ndiri kutsvagurudzo. Right, tsvagurudzo yenyu manje iri pakati pekuti imimi manzwa vanga vachitaura kuti hatisi kuyanana. Kuona kwenyu vari kuda kuyanana kupi? Imimi ndimi maitofanirwa kuratidza kuposa utete kuti uyu anofanirwa kurayirwa kuti mukanwa make ka mudzikame. Izvozvo zvinoitwa nemi. Anotsiura mwana uyu kuti amwene havatukwe. Atezvara havatukwe. Ndivo here atezvara vacho naamwene vacho? Anorairwa nani? Naika ndopakasara nyaya yese iri kupa kuti paite mutsokotsoko. Ivava vaviri ava vari kudanana zvekuenda nekudzoka. Asi nyaya iyi manje uyo anoona kuti ndakaratidzira rudo kumukadzi wangu pachena naamai tapesana. Unonzi ari kutoda mukadzi akandituka. Ende izvozvo zviri kwese chero imi makatoita rudo naadzimai venyu vabva kutuka amai venyu munoziva here kuti munopandukirwa naamai venyu achitaura kuti renyu rimwe chete. Right, amai vanga vasimudza ruoko taurai tinzwe vane dhuku jena. Uyezve muri ani kune ava kana kuti muri munhu zvake angouya? Mwana wangu. Mwana wenyu mukadzi uyu? Eh. Eh. Nani chingoda kudaira kuti pamusoro Eh. azvavari kutaura amufungai vangu kunyeba. Zvokuti Uyu mwana wangu uyu vari kutotaura kuti panapa handichamuda ndinoda munyowani. Baba. Ma makateerera here amai tichitaura? Eh. Makati zvavari kuta izvozvo zvacho zvine right yekuti havasi kumuda nezvikonzero zvokuti muro mwana wenyu imimi haana kurongeka ari kutuka amwene imimi muri kutora amwene kwamuri ikoko makatukwa nemuroora imi munofamba muchiti ndinomuda stereki. Aiwa inini zvangu handidaro. Eh, munoita sei? Kana pandinozvitaura hapana. Asi kuti Ivava amukurungai vangu inini ava handiti vakatukwa nomwana wangu inini eh. Inini ndini ndaienda kwamukurungai here koti imi mamukurungai eh, tiite kuti mubatanidzwe sezvo matukwa nomwana wangu pamakainzwa ndaifuningira here ini kuti ndizvo zvaitika mumba kwavo hamuna kuenda here kudai aiwa kudare ndikaenda mazwi pamakanzwa hakuna kutaurwa nyaya iyoyo muri kuaramba baba vari kuyatenda aiwa Kutaurwa kwazvene kwazvikaitwa ava havana kutaura nyaya iyoyo ba yokuti anzi isisu takatukwa nomuroora. Teererai, teererai munzwe makamira kudaro. Nhai baba. Ndiro muno. Ehe, chiteererai makadaro. Eh. Nhai baba. Mazwi aya ekuti uyo akatuka amwene vake makayanzwira kupi? Yanzwira kudare. Manzwa zvavataura? Ah. Ende moreover amai avo ka pamusoro amai avo ndaona mazwi avo akuda kupesanisa echokuti mwana uyo abvuma ndakatoka chi ndakatuka ababa vabvuma kuti vakadii akatuka kudare kwacho kwanga vari pasana ndanda kuzvida handa kuzvidini ndinozvinzwa vari kuerera niriri muchi murara pamusoro iyi Eh, ndoona kuti nyaya yedu yatora nguva yakarebesa. Eh. Chokutanga kuona kwataita isusu, manzwa here amukurunga imimi munomuroora kuti imimi hapana chinhu chamuri kuita amukurunga ivenyanzvi vari kutosapota uye futi imi muri kubikira mwana wenyu uyu kuti asaende kubikirwa nomudzimai wake Saka nokudaro isusu tiri kuona kuti pamberi penyu imi vamukurungai, nyangwe hezvo pano zvinhu zvakaitika zviri kutadzika novana venyu, imimi ndimi mofanira kugomberedza musha wevana venyu, musaupasure. Ava vairi ava vadudza kuti ivo vanodanana. Zvisinei kuti muno matambudziko mukati moimba yevana venyu. Zvavari kudanana imimi vape mukana wokuti mukadzi wake mumwe waanaye nomukadzi mukuru vave vachiita chinhu chimwe chete, musha wake udini usungike. Hatingarambe tichiswedera tichitaura nhau imwe chete ava vanhu vachiti vanodanana. Muchidimbu tinotenda. Nokutaura kwangu kwatinoita ndepekuti mukadzi nemurume vanhu vanodanana. Zvabudirira pachiitiko chakaitika chandambotaura chekukarikwa wake kuti vakazombodai kukarikwa ikoko. It's okay. Ndokudanana kwacho ikoko. Pasina rudo hapaite se? Hapaitike zvinhu zvikafanana naizvozvo. Asi nemaonero angu ndanga ndichiti uyu murume nemukadzi wake ngavadzokerane. Chipari chinobvumidziwa. Iwe wobata zvii zvikanaka muchi mudzimai wako. Nhaika woita womupa chikafu whatever zvese zvinoita se zvinodiwa. Atezvara wako akabvunza pfuma kana unayo panguva iyoyo wobhadhara. Mazinzwa zvinodiwa izvo woita se woita barikwa kuno muzimbabwe inoita se inotendewa. Yeah, but tiri ipapo tinoda kutaurirana chokwadi. Takasataurirana chokwadi hatina chatiri kuvaka. Imimi baba imimi naadzimai venyu endai murongeke mubatsire mwana uyu. Chero inini izvozvi ndotoriwo nemwana mukomana ndakatukwa nemuroora ndomutaura kuti ngaabve panapa imbwa iyi. Adzimai vangu inini vakatukwa nemuroora inini ndotaura kuti uyu ngaabve pano. Kana mwana wangu ini wacho akatoita nharo dzekuti ari kuda mukadzi wake ndovadzingidza sekuti chiendai muvakire kunze uko. Pana handisi kuda kuonai. Saka nyaya iyoyo inodzokera kwamuri vabereki kuumbiridza nekukumbira ruregerero muchiyanana naana mukurungai nekutadzwa kwakaitwa nemwana wenyu. Mavaka musha wemwana wenyu. Imimi makatokwidzawo futi kuti hanzi ah ko isusu manje kana vachidaro isusu tinezenge tichidai. Matara haachatopera imwi mune hunguwo hwekuti mwana wenyu ane huyanga hwaari kuita musha uhu. Hamuna chamaita ndimi munenge matopaza. Imba iyi yakatoparara imimi ndimaipaza. Ava vauye havadzoke kwamuri kokupenzveredza kuti amukurungaika takazotukwa kani mwana saka hatingovayananisai vana va ah, imi ipapo tipataura nechokwadi torai mwana uyu mukumbirei kuna amukurungai mugare nemwana wenyu pasi muromo wake utsvaidzike azive magarirwo anoitwa mumusha mevaridzi muwane marevero epfuma kuti ndikuda pfuma yangu uye akaroorwa uyu Mapanzwa baba? Ya ndiri kupanzwa asi vachibva pano tichibva pano uyu achienda kubikirwa chikafu kumba kwavo kwaamai vake haagari kumba kwemukadzi wake. Mazwi arairwa kudhara mazvinzwa here baba ava pavataura manzwa pavataura ava mama makateerera vachiudza uku mukuwasha wenyu patoporiswa kudhara papera ini ndauya penyu Tigara kubva kumatare kwese ndiwo matauri acho asi vakasvika kumba uko vanochinja havambotora kana mwana wavo achidzokera kumba Tati zvataurwa muma mudare. Makateerera penyu here imimi? Imi musateerere pevavo. Ndati mwana wenyu uyu kuti atambirike nababa ava naadzimai vavo ngaatanga arairwa. Imi mochidzosera mwana uyu arairwa. agone kuziva magariro naiye kutodzoserwa arairwa anonokumbira ruregerero ega imi mamurayira matora atete kana ambuya imi michivanhu chaicho chishona hamuchiziva here saka sei muri kuramba muchibvunza peuyu imi mitakatokutarisai kuno yangu yenyaya akatova mwana futika Uzvona. Mwana. Eh, mwana akaota kazvitarisa. Ndakunga izvi asi katova mwana. Uri pakutogara. Unotofanira kutomuziva amukunga vaya kuno muchitombotaura mamwe maprivacy youpenyu nokugarwa kunoitwa kare nechivanhu chedu. Ah, izvizvona. Kura kwefezi. Maita henyu, maita henyu, maita henyu. Tingatoswerera kane nyaya imwe chete kubva kuseni eh. takutoenda ku one o'clock naye akomana. Eh, iwewe ndoda kuti unditaurire chokwadi maringe nenyaya yemwana uyu. Uchiri kuda mukadzi here kuti hauchada mwana? Hatidi kuti tiwestirane nguva. Wangotaura kamwe chete kuti uchiri kuda mukadzi kuti handisi kuda. Uchiri kumuda. Kuyo mukadzi? Kumuda. Mukadzi kubva pakutanga kana pazvakamhan'aro airatidza kuti imba yake achiri kuida. Ndosaka waona kuti aitokumbira huku mupureti akagara pachipo wakanga wamuti ngatigare ipapo. Zvichida nanhasi ndopaari kuti imba yake ari kuida. Aizvese kuti uri kubhindura takanzwa kuti hausi kubhindura uri kumozambique uko ndokwauri namainini asi nhasi wakusafisa wemukadzi mukuru saka tiri kuti zvandiri kuda samambo handi mati makambotongwa nasabhuku ee eh, sabhuku ndo ziso ramambo kana muri ikoko ndokwamunotangira ikoko zvaakatoita zvekuti batai ngapabatwe huku kana mbudzi akanga atogona ndozvandiri kuda izvozvo izvo kuti kana pabva pana ana mukurungaya zviitwe zvinhu izvo zvotangira ipapo zviri kunzwika ende iwewo ndiwo unobatira adzimai vako kuti zvizoenda kupi zviende ikoko handi wati wanga wanoshava iwewe saka kuti mbudzi iwe pasina svondo yabatwa ndechekutangisa ichocho kana yabatwa mashoko yaitwa enda kuti sabhuku iyoyo akanga aita mashoko ndiye apedzise nyaya iyoyo ndokwamunonobvisa kana iri mbudzi iyoyo yabviswa uchizorayirwa mwana uyu kuti ana amwene havatukwe kutuka kwake kwayaita ikoko ndokazosaka kuti vati handichamuda asi zvakabhadhara zvakagadzwa namukurunga ivava vanobatana futi vodzokera pamwe chete uri kuzvinzwa ndamboreva kuti taane kodzero takanzi taakuchatisa zvinoreva kuti takadzidziswa kuti munhu akangoita 18 years ane kodzero dzake hausina kodzero dzababa kuti vabvunze kuti vakuti ndotora mukadzi ndoita sei kana ukada kuti titokuchatisa nhasi unogona kutouya iwewe avasipa wakakwanisa kungotsvaga chero mufakazi waunoda iwewe ndozvamubumbiro remutemo toona kuti kuchatisa baba wasipa ndine pandambonzwa uchitaura nhau yeroora kuti yakambotaurwa nyaya yemachira mbudzi chi wakabvisa here zvinhu izvozvo mombe yemasungiro yakaenda machira akaenda mbudzi dzakaenda gumbeze rakaenda saka ruda mukadzi wake ka saka ndo zviri pachena kuti iwe wakatoroora tine vamwe vatochena musoro havasati vabvisa zvisungirwa izvezvi saka ndiri kuda kuti zvese zvanga zvichitaurwa imimi chiregedzai kuramba muchiposha uyu muchimupa chikafu kubva nhasi ngaachichengetwa nani nemurume wake ka ngaachengetwe nemurume wake kana akati anzara ngaaende kune ava kuti handina chekudya mumba zviri kunzwika achandatanga chandiri kuda ndoda kuti pabviswe mbudzi yakataurwa nasabhuku ini ndarini mbudzi iyoyo dakupai svondo rimwe chete yabviswa sabhuku tichamufonera totaura naye mazwi andataura ekuti kana akatuka zvobva zvagadzirwa vari mwene here kutukwa vaye vakatukwa vaya mbuya vaya amwene havana kuya eh, munozondizivisira kuti kana zvabviswa izvozvo kuda kuti mhuri igare zvakanaka vachiri vechidika zviri kunzwika mama ita mhuri yakakura sei mune akura sei eh, mochengetana uvada vese vari vangani vari vaviri kana uchida kuti unonogara navo kumozambique vatakure vese monoshava muri kupi muri ikoko kwete kushandisa mwana wevanhu zviri kunzwika imi mambo kana achinge atanga futi tsikai munodzoka futi kupi kudare ramambo kuti atanga futi murume uye zvaaita zvese ndikuswera nenzara zviri kunzwika tapedza zvandataura.